So kana pane vana vadiki vari under 18 vachine mukaka pamhuno, aiwa garai maruva pasi, vanyari kani onai vhidhiyo inei muri kunzvimbo dzakawanda dzakasiyana. Tine muenzi wedu panapa, muenzi wedu muri sei hanzvadzi? Tinofara makadiwo. Aiwa tiri nani zvedu. Kutaura kuno kunyika yese iri kukuonai. Vaudzei kuti munonzi hani, munoita nezvechi? Munonzi privilege banda. Banda. Ndinoita basa rangu nderekupinda pinda. Pinda kuita sei? Taunomatsotaura kupinda kwawanda ka. Rekuhura. Kuhura, alright. Makazvitanga rini izvi? Izvi ndakazvitanga 2009. Manje. Saka privilege ndikuudza kuti chii chakanga chaitika? Murume wangu ameno zvaingoita anga asingagutsikane nezvangu. Achingoti pano atora aonekwa nemusikana, azoonekwa vakadzi vachiuya vachingotizira, ndikazongozvionawo ndega kuti ndofunga murume uyu handisi kumuitira rega ndichitongosiyana naye. Mainatsomupa bonde zveshuwa rini? Zvekunyatsomupa chaizvo. Kana masikati pese padira maimupa? Angodira. Saka chii chaiitika kuti azonazo atadze kugutsikana nemi? Ndopandandisinganyatsoziva kuti sei asiri kugutsikana nemi. Saka ini zvandakazoita ndiri mumba imomoka, ndakazoti pane vamwe wangu vakutondidawo. Saka kundida kwakandiita ndakangoti regai ndimbowatestisawo ndimbonzwa kuti zviri sei. Saka munhu wandakatestisa yeye akati aiwa mai muri kumberi. Alright, hande. Akati muri kumberi, saka ini zvaindinetsa kuti ko andiri kutizirwei. Ndikati saka rega ndichitongosiyana naye murume wacho. Saka ndimi makamuramba murume? Ndakamuramba. Right. Munhu wamakatestisa uyu akabva azokuroora here zvakafamba sei? Aiwa haana kundiroora. Ndakabva ndatongobuda mumba ndikati ndichingona zvaingoitawo vamwe ndakangonzwawo nevamwe kuti asi mukadai mukafamba mukapindawo mumabhawa zvinoita. Aiwa munhu handiti akatamai muri kumberi akanakirwa nemi? Ko sei asina kubva azokutora iyi kana ainakirwa nemi? Aiwa ndaikungoda zvekungotestisa munhu chete. Ndingonzwawo maresults anobva kwaari. Alright. Mungonzwawo sezvo murume aibuda. Alright. Saka masiyana nemurume makabva matanga kungopinda sekutaura kwamaita? Ndikati regei zvangu ndingopinda. Pamwe ndo zvingangoita nekuti zvemusha zvaita sei zvaramba. Saka muri kupinda imomomo, first day renyu rekutanga kuenda patouchline makakechwa navanhu vangani? Vanhu vakandikecha patouchline first day rangu vanga vari 3. Ndo vanhu vandakatanga navo ivavo. Semunhu ndandichiri kutya. Muri makore mangani pamakatanga kuenda patouchline? Pandakaenda patouchline ndandine 23 years. Alright. Saka munomboita mari mazuva ano kana ingave short time kana kuti sleep over? Pasleep over ndinochaja 20. Kana iri touchline woma 10. Ndikaona kuti hii mhene ndoti 15. Kuepweti kunoku ndikunzwa mumwe achichema kakuti wari kurarirwa madhora $2 imimi 10 shuwa iri kubuda here kuepweti kuno kana mune kumwe kwamuri kuendera? Munhu akangwara handizozviitire muno muepweti. Ndoitira kuout. Moitira kupiko? Nana Glenview iko. Ndokwandinomboenda ikoko. Alright. Ma-challenges amunosangana nawo ndeapi muri pakutengesa bonda? Ndinongosangana nezvakangosiyana kana ndingodawo zvishoma. Kurwiswa. Unogona kusangana nevamwe vanhu ukasvikawo panzvimbo yausingazikanwi. Unosangana nevanhu vanenge vachida kukurwisa nekuti vanenge vangorooneka heartbreak yavo inenge yati rovei nekuti vanenge vaona kuti yapindira iyi inenge huru yadzo. Alright. Ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane mazuva 7 aya kana singakanisa zvangu, vamwe vanoita 7 vamwe 6 vamwe 8 epamwedzi aya. Yasvika nguva iyoyo
Ndiapi matanho amunotora imi pamwe hamuna mari mumba zvakapresa? Ini hangu handizoiti 7 kana 6. Angu ini anogumira pa3. Saka pa3 days idzo ndine ndakambozororawo ndakarelaxa. Alright. Mobva mazotoita carry on. Pandee ndavhurirwa paya aiwaka. Ndopandee ndakunyatsotsvaga zvakasimba. Okay. Then vanhurume vakasikwa zvakasiyana. Kune vane dzitete, dzirefu, dzipfupi, dzikobvu. Size yenonatsokuitrend ipi? Ndinoda hangu iri pakati nepakati. Vanhu vese vanongoita mavhidhiyo vanongoda pakati nepakati. Inoita sei pakati nepakati? Iye pakati nepakati unonyatsonzwa kuti aiwa zviri kuenderana. Une uchinzwawo kunakirwa. Ikazoita hombe zvine zvakurwadza. Ikaita diki hauna zvaunenge uchinzwa. Alright. Saka iri pakati nepakati inosvika kupi cheko kana muri mukati? Ngatichingete chimbondudzai. Inorova makona ese. Inonyatsopushidzira uchinyatsonzwa kuti aiwa zvinhu zviri kuendeka. Alright. Ko irefu manje inoita sei? Refu unoita seucharudza. Refu unotomita kumupushira mudenga kudai. Kuti uri kunyanya. Hazvinakidzi. Hazvinakidzi. Saka baba wemwana kana kuti baba wevana vari kuziva here zvamukuita izvi? Kana vakazviziva vachaitei? Anti ndo vakati handiite. Saka ndakangoona kuti sezvo ndisiri kuvaitira zviri nani nditsvage zvinoita. Ko makasangana navo patouchline ndiwo vakakubvisa umhandara here? Ndo vakandibvisa. Chimbonatsondudza nyaya yeumhandara. Umhandara unoita sei? Zvinorwadza zvinoita sei? Umhandara unorwadza kuubvisa. Saka inini pesa pandandakazvichengetedzawo ndichitiwo semusikana rege ndizvichengete kuitira kuti murume wangu achandirorawo andionawo ndiri musikana. Wakabviswa umhandara mune makore mangani? Ndakabviswa umhandara ndine 16 years. 16? Chitori chibharo kai chakakubata icho? Igore ripi riro? 2005. Nekubva mangobata nhumbu here paona kuti zvakafamba sei? Aiwa, pakandibata chibharo ipapo ndo pandakabva ndangoita nhumbu iyoyo. Ndatongotizira kwaari. Alright, chitori chibharo inonzi statutory rape kakura nemwana ari pasi pemakore anotenderwa nehurumende. Vana venyu imimi vanoziva here basa renyu ramunoita? Handidi kuti vana vangu varizive. Nekuti vana vangu vanozopanduka. Kana ndichitobuda ndoudza ndiri kuenda kubasa vana vangu. Ndosaka vakuru vakati mbudzi kudya mufenje ufana nyina. Saka imimi hamuna kuti vazopandukisa. Anozopandukawo kana aona kuti imba yamuremera. Semaitira ndakaitawo iyaya. Alright, mune vana vasikana vangani? Ndine vasikana 3. Wekutanga akura zvakare basi? Wekutanga ndiwa 2000 aniko 2000 chiura chingotaura igoro right? 2006. Alright. Ari kuita fomana? Akatopedza akamira nekuti mari yekuti aende kuchikoro. Akasvika here pa ordinary level? Form 4 chete. Saka asati akitawo zvetouchline here manje? Aiwa, haiti. Munoona kuti aite zvetouchline kai muchibuda kutouchline paipai muchinyepera kuti ndambonoona mai guru kana kuti ndambonoona nhengi kwakati yobuda uendawo patouchline. Kana achindibiridzira zvake asi maonero angu ini nayo. Asati akusvika. Ari kupi apa? Ndamusiya ari kokumba. Alright. Ko vamwe vacho vanoteera vacho vakura sei? Mumwe wacho 2010. Alright, vachiri vadiki. Nekuti basa iri kai hatingoriite nje. Unototsvagawo kwekuti unombonogadzirwawo muiri wako. Ukagadzirwawo muiri wako, hana dzevarume handi munoziva kuti dzinongorova here ngonziwo bane murume. Inobva yarova. Saka mutori nenyora dzamunotemerwa? Nyora tinototemerwa. Munotemerwa nyora pai manje? Dziri pasasi pegufa apa nepamusana.
sezvo nanzwa sene menye kuti bhanda makatemerwa no kuMalawi here because vanhu vana bhanda vachinji kacho ndio kuMalawi ka imi muri kuMalawi here ndiudze kuti muri ndo kwangu ikoko kuMalawi chaiko saka zvese zvindakatopedza nazvo kudhara imimi makazozvarwa muno here kana kuti makazvarwa kuMalawi kana kuti zvakafamba sevabereki ndo vabereki vaikochi vabereki vangu vakaberekerwa ikoko asi ini ndakazozvarirwa muno ndazvarirwa muno asi unopota uchidzokera kakumusha Alright. Okay. Saka munototaura chiMalawi here. Semunhu akakurira muno muchiMalawi chinenge chakuzondinetsa manje. Alright, muri bwanji? Tiri bwino. Ari bwanji. Kumuzi kuri bwanji? Kuri bwanji, kuri bwino. Alright. Apa Malawi ndo pazonga pana kamuzi bhanda kawa ndiwo kumbotumira nyuchi. Ukunzi anzu azoisa bhachi azohinga bhachi mumhepo dai kamuzi bhanda vanhu kuMalawi munotyisa kaimi aiwa hamusatitye zvenyu tingoriwo vanhu vakafanana nevamwe vanhu because inazida kunyepa hangu tichikura isusu ka ndichiri mudiki kudai sowanzonzi chemberi ipapo ndiye kuMalawi munhu anenge aitotyiswa kutotyiwa raini rese kana komboni yese kana munhu nharaunda yese yamuri chingonzi ndiwo munhu wekuMalawi chete aiwa kuMalawi hedu mushonga vamwe vanoziva asi vamwe havauziva but imi munoziva here ina handiuzive ini ndaita handichiriwo mwana pamwe ndichazoziva zvangu asi nekuti ikoko ndokwatakazodzidzisirwawo zvana kunana chinamwari kuita sei raidudze nyaya yechinamwari makaenda kuchinamwari here chinamwari chinomboitwa zvekuita sei nasonidzidzise chii chinonzi chinamwari udzai vatarira vanoda kuziva ndokunzonzi chinamwari hanzi unozoisirwa tsono ubva wazonzi dai tsanangurirei nazotorai nguva yenyu chinamwari inzvimbo yekuti unosangana nevanhu vakuru chembere vana tete vokudzidzisa kuti zvinonzwai uchiteedzera bonde vokuisira tsono pasi uchisimudzira chiuno chako chimudenga kuti uchinyatsopepeta mushemushe vanokutora kuendesa kuchinamwari vaane makore akawanda sei kuchinamwari vanogona kutanga uine kuma10 years ikoko 10 years vanongo vanokudzidzisira vari pai hamusi unatsotsanangura aiwa irumu inenge iripo inotoshanda izvozvo kuti iyi imba yechinamwari ndo patinodzidziswa zvese zvekudhonza nzeve kuita sei imomo nzeve dzevanhu vechikadzi nzeve dzevanhu vechikadzi Alright. Saka ukamuti unotaka kudzidziswa zvebonde une 10 years usati wakuita bonde kuitira kuti ukure wakachangamuka saka tsono inoiswa papi ngazotsanangura unoisirwa tsono pamusana apa pasi yakadai ukada kudzikira kudai so unobva wabayiwa netsono saka unobva wanzi chitambisa chiuno wotanga kutambisa chiuno uri pamusoro petsono pai usina kuigona uchisvika bhoza ngozi baba kwakaneta haufanirwi ukaita mistake wakaneta ukaita mistake unobayiwa nayozve saka imi muchinamwari mimi makachitrena nguva yakareba sei ndakangochiita hangu 3 years 3 years chinamwari alright saka chakakubatsirei chinamwari chakandibatsira kuti angouya murume wangu chaiye ndaitomuitira zvese zvasi anga asingazvione ndikangoti rege ndingonosheya hangu vamwe varume wazvono ndinogona sei alright saka kuna vanhu vanonga kukechai ava right kana hapana here vanhu vanozosvikawo panguva yekuti vanotora kana mafoni namba enyu wakada kuita mapermanent boyfriend kana kuti macomments avanokupa imimi ndi api ini macomments avanondipa vanongoti aiwa mai muri kumberi unogona kungotopiwa hako for free dzimwe nguva kana $100 oi munobatsirikana kumba omboda kusama kuda kuti ndoda kukuroora ndokutengera stendi here ndodiko newe uchingotsika zvako semunhu unenge wakungojaya basa iroro rekungoti unongowana wakawanda wanda alright ko iripo imwe yavari kuti hanziyo sim 2 munoita sim 2 here zviyana sim 2 izvo zvakutoda vechidiki right ko imwe vari kuti hanzi amene hanzi 3 sam here 4 sam 2 sam ikunzi hanzi munotorwa hamene muri
2 3 vakadzi mutanga kurarwa nemimba nguva imwe chete nemurume wani munoita here? Kana ini iyoyo inenge handifarire, ndoda wangu handiendi naye panguva idzodzo, asina mumwe munhu wekuti akabva pandiri ozodai ndoda wangu chete. Alright. Ko nhengo mukanwa, vanhurume vanofarira kuiswa nhengo dzavo mukanwa ka, imi munoita sei? Tinoisa. Tinoisa zvese. Inenge yamari maisa nhengo mukanwa? Mukanwa anowedzera kamari. Inenge yamari nhengo mukanwa? Apa nhengo yekuisawo nhengo mukanwa unomudza kuti ndodawo $5. Alright. Ko kana ada kuririsa andoririsira mukanwa aenda sei manje? Aiwa, tinozopedzisira kusaidi kwacho chaiko. Saidi chaiko. Unonzwa sei? Zvinozobhisika here? Imi taurayi chokwadi. Sure. Alright, aiwa. Ndofunga tiri kunatsozvinzwisisa zvese zvamukutaura ndichika. Ndizvozvo. Ameno mune zvimwe zvamungade kutaura futi here zvakare? Chekutaura zvangu ndechingoti ini neeji yangu iyi kuti ndichapinda mumbaka ndichakwanisi. Ndakungotongogumawo nebasa rangu ripi irori. Kufira muchiure. Hazvitori nani. Muri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinaye panapa muzuva ranhasi. Sunungai kutiudza zvamunofunga mu comment section is lockdown.